kutarisa value yenyaya yacho nemaitikiro ayo handifadzi haatondifadzi kutaura chipfuura chokwadi ichienda muchionanya kumukadzi wacho asingadi kana kuya kuyo hatisi kupindirana hazvirevi kuti ndinomboda mukadzi asi kuti inini nyaya iri kundirwadza iri kundinetsa meniwo sezvo murimi wakuru ndii munotonga pane mwana wandisina chokwadi naye anogona kunga ane neuyu ndizvozvo saka mukadzi wako ihure ngachairo handizvozvo sepiwa bichi chairo chairo saka nyaya ndinyaziziva kuti pamuvira pangu here kana kuti hapasi mukiramba ndichizoinvestigata ndichiramba ndichingoongora ndichingonzwa ndichiona pano kuratidza kuti iwo ndova nechekuita nemwana iyeni kuti ndikuona kuti haasi wangu ndokune yavadandawo then kozoita yatinasha ndakaita kuzvibatira ndega achitove manheru usiku pamba pangu vachitoo mubedroom muspare mangu vana vachitove padivi vana vachitoo mumba imo vakatoisa bhasikoro mumba imo zvakare futi pane mwana futi wandisi kunzwisisa kuti pamwana iyeye kuti handisi kuona kuti ndewangu zvinhu zvese nyaya dzachingondidya moyo nekuti panyaya yevana sezvo ndiri mumwene wemudzimai nyaya dzedze dzakandimomotera zvingoita kunge zvinhu zvangu chimiro icho ndichangu chese nekuti kwanotezvara ndinechingozikama ndi mudzimai ndiwangu asi panyaya dzevana ipapa nekuti ava vakabatwa nehama uye akabatwa nehama dzangu uye ndakamubatira pacheno ndegawo ndo nyaya dzandinadzo vane vana here zvokutanangurira dare kandinyakunzwisisa zvoutaura kuti pane mwana wandisina chokwadi naye anogona kunga ari mwana weuyu pane mwana wandisina chokwadi naye anogona kunga ari neuyu ndizvozvo saka mukadzi wako ihure ngachairo handizvozvo sepiwa bichi chairo chairo saka nyaya zvadzinoita manje mudare chinotove chisioneko chakadaro chekuti ndinonotonga mukadzi iyeye mudare anonoita family planning nevarume vasiri vake kutoti abereka neuyu iwe unaye muchete mukadzi wako iyeye abereka neuyo iwe unaye chii chaunonyanya kuda paari mukadzi akashata udarei ingozi yega yega vabereki vake vari kupi mukadzi iyeye vari kwasadza ndekupiwo kumiri kwasavi kumiri kwasavi kwasadza kuti ubwera iye zvino ari kupi mukadzi wako ariko kadoma ariko kadoma kumba kwani kwatachigara kwatiugareko unotogara naye kugara naye asi chimiro chiripo ndechekuti pachimiro chenyaya dzakamira sezvizvo pazvinhu zvinei chingonesa sechimiro izvozvo because ihondo chete nekutiwo varume ava vanenge vasingaregi kana kufona vanogona kutombofona ndiripo saka ihondo dzega dzega titese mubvunzo wangu pandiri kuubvunzira ndepekuti iwewe pachezvako nevana vangani vaunoti ava vana ndevangu naye mukadzi ainova ndogutsikana vaviri umwe ane wake wapo umwe ane wake saka dai uri iwe mambo manje nyaya yakadaro unoitonga sei ndiwe mambo mukadzi wako iwe ari kubereka newe mosiya woenda pachikomba wobereka umwe mwana woenda pane chimwe chikomba wobereka kuti umwe mwana iwe uinaye chete sei akanaka here mukadzi uyu tingati akanaka anopedzisira akuurayisa naye kwamambo manje kuno kana taita mashura akadaro iwe muridzi wawo uchaperekedzera mashura akadaro mashura shuwo
kune vanhu vasingavake vanhu kuti kana muchiita zvinhu havatsure kuonesa vachikuudza chokwadi kuti no zvatiri kutaura panapa izvi zvakaipa wauya nani kudaro woukama wako amai toda kukubatsirai ndimi makakura kare zera renyu hakuna mukadzi anotoita family planning mumba mevanhu achibereka nevarume vakasiyana kuti aita mwana neuyu aita mwana neuyu imi moramba makanamatirana naye chete kudai ndava yei vachidanana handiti mapaona saka inini samambo manje mutemo hautitendere kuti mutonge nyaya yechihure chakadaro chiri pachena handiti panyaya yake yekutanga ndaigona kuti no munhu akatorwa zvino ari kutoronga mhuri mumba menyu mese murimo makamutarisa munhu achiita mashuro akadaro mhedzesero yachona achaurayisa munhu but inini manje samambo mukadzi anoronga family planning sure dzikunyatsozikamwa kuti abereka vana 2 nemurume wake vana vachona munozovaziva sei kuti vana venyu vana vakadaro ivavo mwana wenyere wamatumbura sei mamurasirira kusvika pakudaro hapana kumurasirira shangamire kana mwana achidanyana nemunhu akagoni kumurambanisa kuti iwe siya asika mukadzi uyu akarohwa kaari musikana achiuya mumusha menyu kana kuti anga ane mwana wake here shangamire ngaindirondedzere nyaya yemukadzi uyu inondinetsa iyoyo kukunetsai kwainoita manje neniwo futi samambo inotinetsa nyaya yakadaro inotinetsa onekwe naye shamwari mukadzi wako nomuda here amai mukomana ane pfungwa dzakakwana here vana anomborwara here njeri kana ari perfect murume ari ajendume itoziva zvairi kuitiita manje ndiona sekunge ukutambisira dare nguva samangare mumatatu unoda kuona vanoita imbaume hatidi vanhu vanoenda atuma vakadzi vavo kunotora zvinhu zvevanhu samudzimba semhosva kushandiswa madzimambo yes kuperekedzera chinhu chakaipa sechichichi kwete sedare ndiye anototerera imba kwanza anototerera imba anototererwa imba ane kumusha imi gogo handiti mune musha heremi asi anosiya musha uyo achienda kugara kutaundi kunorojera mukadzi kutaundi ane mabasa akashata saiwayo iye mukadzi changamira wangu ndiye akati bva pamba zvisina mvumo ihure ibhichi gogo achitobereka vana iwo uri kutoziva kuti mukadzi wangu ari kuberekeswa neuyu aberekeswa neuyu woti mukadzi iye ndomuda saka dare ringatonge richikusapota kuti iwo unotozviziva zvako mabasa emukadzi wako isi toreverera kuti bhadharwa nevanhu taurai vadotaura pamusoro ichangamira ichokwadi chiri kutaurwa mudare ini ndiri munina wake Terence ndingati ndiri munhu ari pamuedzo zvakanyanya nenyaya yevarume ava zvikuru sei yaDennis Dandawa kunyanya nekuti kubva payakatanga nyaya iyi Dennis Dandawa uyo achizodanana nemudzimai waTerence yakabvira pakuti anga ambodanana nemukadzi woumwe munhu ndo mavambiro avakaita ndo nyaya yavakataura nezvayo saka Dennis Dandawa yaitoti shamwari yangu tichiwirirana zvokuti aindiudza nyaya dzese nemafambiro ese aiita zvakatanga kubuda pari Dennis uyu ndezvekuti iye anoti anoziva chaizvo kufambira nyaya dzekutsipika nekuvharavhara nyaya yekuti kana akadanana nemukadzi wemunhu nyaya inofa yakati yakadaro chinondirwadza panyaya yemachi inzwa hako baba mudiki tiri kutaura nyaya iri open pano hakuna munhu anotsipika nyaya yekutora mukadzi wemunhu muno mumatare medu aichokwadi ndoda kukubatsira nyaya yatiri kugarira pano pasi panapa yatagarira izvozviso
haititenderi kuti titonge nyaya yakaipa kudaro yekuti shuwa varume vakuru sesu tingatogara pasi nemunhu achitaura kuti mukadzi wangu ndinomuda. Unoda mukadzi ari kunobereka vana nevamwe varume iwe uripo. Saka tawirei kudaro. Ndingangoti changamire panyaya yekuda kutaura chokwadi. Da kutaura chokwadi. Urema unoitika kana munhu chakapfugidza zimba matenga chokwadi. Unogona kuita zvimwe zvinhu shuwa zvokuita ngebenzi pavanhu sekutaura kwamuri ndozvibvuma mambo. Asi ndida kutaura chokwadi chinondirwadza muchiona ndichienda panyaya yavanhu vari mavu. Ndandichitaura ndichiti ndinomuda seizvozvo. Kutaura pamberi penjitaura izvo asi chiri chokwadi chiri kundinetsa muimba yangu inyaya yevarume ava panyaya yemudzimai zvaakandita nenyaya yevana zvose maproblems anenge akatarisana neni. Ini chiri chokwadi chaiko chaizvo da kutaura chipfuura chokwadi nyaya ichienda muchiona nyangwe mukadzi wacho asingadi kana kuya kure hatisi kupindirana. Hazvirevi kuti ndinomuda mukadzi asi kuti ini nyaya iri kundirwadza iri kundinetsa hamenowo sezvo murimi wakuru ndimunotonga iri kundirwadza nechimiro chandiripo chiripo chandiri kutaura zvavakaita varume ava zvandiri kuitinesawo izvozvo kana zvichiramba asi zvine chapupu nenyaya yevana ava. Panyaya yevana ava nokuti mutoro wese unochikunzi ndewangu wese ndine mudzimai ari maoko mangu akati zvinoko kwamazotobvunza kwasadza kwacho ikure kubva pano takaenda maharai toyambuka Savi toenda mberi. Vana vari kupi vavo? Variko vane mudzimai iko vanitoene mudzimai ikoko. Vari kuchengetwa nani? Vari kuchengetwa neni vese vana ivava vese vari kuchengetwa neni. Gomba rina mwana izvo zviri kutaura because iwe uri kutaura kuti mukadzi wauri unyatsoziva shuwa kuti aberekeswa mwana neuyu aberekeswa mwana neuyu wobvunzwa mudare kuti ndinomuda. Uri kutaurei mudare iwe? Uri kutaurei mudare naiwe? Haipapo mundiregerera asi kutaura chiri chokwadi pachangu ndachitaura chiri chokwadi chiri kuseri kwepamberi kwatiri kuenda nyangwe yenyu muchinga tikutotariswa sedare kuti mutiyananesewo ndichekuti ini mukadzi chaiko chaiko inotori hundu kusatouya kutoti hazisi kutopindirana kutokwanisa Dennis, nyaya utaurawo nezere? Nyaya ndoiziva asi Timira ndambunda nyaya unezere? Mukadzi ndiyatirada. Alright. Vakomana vari kubvuma nyaya dzavo. Iwe ndoda mombe nehwai. Iwe mombe nehwai. Ibhichi ratiri kutaura nezvaro. Hasi mukadzi. Handingatombopa mutongo wechihure kumunhu anenge achinzi atora mukadzi wemunhu abhadhare mombe 5 ndoti uyo ngaabhadhare mombe 5 kubhichira uruziva zvako kuti unoda mukadzi wako akashata kudaro hazvibude. Hazvibude. Chinhu chinorambirwa mukadzi padare kana pamberi pevabereki vake chihure. Asi kana achimuda achimuda ate mukadzi wake mberi kwacho kumuda. Saka ndopakunetsa dare kuti rinotonga chii. ini ndokumbira hangu vatoona kunge unoita business nemukadzi wako. ini kutaura chokwadi vakuru sedare kutaura chokwadi ndozvandira kundikugura seizvozvo mukutaura kwamaita kuti sedare wakunge uchida ipapo ndipo mundiregere ndichifunga kuti zvozoita kunge varume ava nyaya dzavo dzisabude pachena kunge hadzipo asi kutaura chokwadi nemudzimai hatisi kutombopindirana asi kuti inini mundiregerere pakuona ipo. Kana tautaura isusu unonyarara taure zvinhu zvinopera. Varume vari pamberi pangu vari kubvuma pane kutoti utobuda zvako usina chauinacho. Muri kusumudza maoko ekuti chii? musoro ivavo ndini hanguda kutaura ndakazvimirira. Chandati ndabvuma haisi nyaya yacho kuti ndoiziva asi ndanjibvuma nyaya yekuti sekutaura kwavaita yekutanga nyaya ichienda kwamambo 2019 ndichinzi ndaonekwa nemukadzi wavo handakutaura nemukadzi wavo
izvozvozvo chero mumaminutes acho ekwachifu zvirimo handina pandakarara nemudzimai wavo ndiri kuda mombe nehwai kwauriwe ndoda mombe nehwai kune uya ari kumapetoro handitika dzinotori 5 chifungezi yakatongerwa kusabhukotu kupikiston ukanzi uite sei hapana chandikanzi ndiite kunoku mangodaira kuti ndozviziva pakava nyaya yekunyenga mukadzi womunhu wonzi unozviziva kuti ndozviziva uyo woti ndozviziva mombe nehwai hwai ndeyekwamambo uyo hwai kwamambo mombe tobhadhara kumurume uyu vana vari kuramba iye achiti mukadzi wake anomuda ndiye anoziva ngaaende kudna test siyai zvekutora mukadzi wemunhu hanini handina hangu kana mbudzi hangu 14 days kubva nhasi iwe uri ukwewe zvinoya rini taurisa tongochemawo zvimwe chete chazikoza ati tombori nawo 14 days kunyenga ukadzi vanhu uchinyenga unotsvaga mari hapana moteka mumakurukoza futi 14 days totangira pa 14 days ndiri murimi kutora mukadzi wemunhu imombe 5 but ndiri kutarisa value yenyaya yacho nemaitikiro ayo handifadzi hatondifadzi ukama neushamwari chenjerai kuti mune ropa mumaoko rabva pademo kana pabanga kana pabhemba nezvinhu zvakaita saka hatizvijaidze taurai muri chii munyaya iyi handachikumbira muvajekesere kwamati mombe uma hana mombe vanaana marazoti mari 300 mombe why 300 which is 400 iwo rusumudza uda kuti chii mambo pamusoro edare isu tine nyaya yandinayo inyaya yeukama hwedu kana kuti kugarisana patinoita ayo saina kana une munyaya unayo unozouya mudare kwete zori nhasi maita kuenda kaizwa sumukai ari kuudzai nini iwo uri kukurisa sainisa munhu bepa usiye munhu ataure neni adandiudza kwaakanosvika akatemwa panze uchikurambidza kuti andiudze ndo nyaya yandinayo mambo pano because ava vachiuya kudare kwasabhuku vakauya nemuzukuru wavo aida kutirova padare iye nanhasi mambo ari kutitsvaga ndikutaurire kutiuraya chinzwa kaiwe izvozvi uchibva muno unoenda kumapurisa handiti munoisa ripoti yethreat handiti ndikakuonai makamarwa musina kuziva kuti chakumarai chii ndiye ndandiwapanzwa nyaya ikauya kudare ikataurwa kudare handiti chiri nemuririro waenai urege nhasi ndiri kuita kunge ndiri kusaidhi renyu kutaura kwandiri kuita but maresults enyaya dzakadai munaawona mumapeto handiti imimi kana paita munhu anonzi akuda kukurwisai pamusaka penyaya yauya kudare handiti munodzoka kudare handitika but iye zvino munoenda kumapurisa mogara maisa report yekuti pane munhu akadai handiti zvinotenderwa kugara maisa report kuchi kumapurisa asi imi igara ziva kuti patama nemukadzi murofa
havana pesa nazvo. Ndida kusimudza uko baba. Taura shamwari. Ndida kutaura panyaya yekutaura murume ndifunga nesabhuku wangu aripo. Inini kana iri nyaya iyoyo ndiri kuti ndiyeni iwe here uri kuvatsiretena handimona kuti saka nyarara iwewe kwanzi pane muzukuru wenyu handidika kana muzukuru wenyu asipo tinongoona kuine runyararo chandiri kudaini imombe yako inouya neuyo imombe yako inouya neuyo mukadzi wako iwe tudza naye mai vandiri kubvunza panapa mai vekubereka iwewa havasi kutofara nechimiro chakaita nyaya dzako iwe hazina kumira zvakanaka handopona hazina kumira zvakanaka kana paine munhu ari kutyisidzira vanhu vakapara mhosva anoendeswa kumatare edzimhosva handiti mapona Indira chikumbiro chokuti dai zvaita kuti after dare varume ava votora vana vavo mukoma vosara inzwa iwe kashamariwe inzwa kaiwe shamariwe vana ava vachiri vadiki ava inzwa kaiwe unenge wakuda kutotonga mudare manguka imimi munoendza vana kudna kana vasiri venyu havasi venyu mubvunza mukadzi kuti vorerwa sei Ziri kupisa pazviteka sisituofu